Hama neshamwari maswera seiko kuno kwakuda kutodoka. Toda kutaura nyaya dzeupenyu, nyaya dzinowanikwa mumhuri. Mwanasikana aita pamuviri ari form 4 ane 18 years. Mukomana hanzi atiza abva aenda kuSouth Africa. Vabereki vake vati tongomirira iyeyo, but iye aenda kuSouth Africa. Saka tinozvifambisa sei? Saka mwanasikana adzingwa pamba, akutogarawo kumwe kwaari kugara, kwaari kuchengetwa. Haasi kuziva pekutangira. Hama dzangu, tsika dzedu, maitiro edu, pane zvimwe zvinhu zvatinoita zvisina kunaka. Takamira mushoko raMwari panapa. Handisi kuti chivi chakanaka, handisi kuti zvakaitwa nemwanasikana zvakanaka. Asi chandiroda kutaura ndechekuti tiri kudzinga vana tovapinza muprostitution, mumuchihure nekuda kwesituation. Tiri kuita kuti vana vatambure, vashupike nekuda kwesituation. Asi isusu tine imba, mwanasikana akanzi enda, hatisi kuda kuona nhumbu yako panapa. Uchidzoka unenge usina nhumbu. Zvinorevei? Ngaanobisa nhumbu here? Ngaurai mwana. Oita sei? Haana kwekuenda mwanasikana uyu. Nyaya ndiri kutaura inyaya yandasangana nayo zuva ranhasi. Handisi kuda kutotaura kuti mwana ari kugara kupi, nekuti magariro ake haana kumira zvakanaka zvachose. Haangarare muroom mumwechetemo nemurume. Iye akarara pasi 8 months. Murume waasingazivi akarara pambedha. Imwe room mune vakomana vari kuchengetwawo ipapo, vakazara vakarara imomo, 2 rooms. Situation haina kumira mushe. Haana kwekuenda. Itsika idzi, magariro edu, ndozvatinoita isusu pachinonzi chivanhu chiya. Hanzi enda kwawakatorera nhumbu yako. Hongu mwana akanganisa. Asi semhuri, tinofanira kurangarira nesuwo kwatakabva. Patakakanganisa tikabatsirwa nevamwe. Hakuna munhu asina kutadza, ndozvinotaura Bhaibheri. Munhu wese akatadza akasasvika pakubwinya kwaMwari. Hanzi mubayiro wechivi ndiro rufu. Asi chipo chatinongopuhwa naMambo Jesu cheupenyu husingaperi kana tatenda kwavari. Hama dzangu, kana mwana atadza, kana mwana akanganisa, ndabvunza musikana, wakakumbira here ruregerero kuvabereki vako? Hanzi hongu ndakakumbira ruregerero, asi zvakanzi usadzoke une nhumbu. 8 months achaitei mwana uyu? Asati amboenda kukiriniki, haana kana chaanacho kana chii, kungobuda mumba achingonzi enda kwaunoenda ikoko. Tsika nemagariro. Vamwe vanhu kune dzimwe nyika havambodaro. Vanotora mwana vochengeta, vachigadzirisa nyaya yake. Asi isusu, kunyanya vanonzi vashona, mwana anofanira kutodzingwa, ngaaende, ngaabve pano. Hazvimboiti hatichengete nhumbu imwe munhu. Haana kwekuenda. Mukomana wacho atiza. Vabereki vake vati hapana chatinoziva. Iye ndiye anofanira kutouya panapa achitiudza kuti zvakamira sei, nekuti hapana zvatiri kuzivawo. Iye zvino izvi nemamiriro aita nyaya yekuZimbabwe, zvinhu zviri kunetsa hama yangu. Ozviuraya here mwana nekuti mati enda? Tsika. Zvinonyadzisa, tanyadziswa. Ndine imwe hama yangu yakambodaro so. Asi iyo kwayakabva nako, akakanganisa, akaita the same thing zvaakaita, zvakazoitwa neimwewo hama, asi ndokungodzinga zvakadaro. Tisakanganwe kwatakabva. Munhu wese wakambokanganisa, asi wakapuwa imwe chance. Hatisi kuti zvakaitwa nemwanasikana uyu zvakanaka, kwete. Iform 4 kai. Dai awanawo mukana wekuti anyore. Dai awanawo pekuisawo musoro, nyaya dzake dzichigadzirisika. Angaiswe here mumasango? Ko akabhinywa.
akabatwa iye mwana ane 8 months, nhumbu ye8 months. Haana kana chekudya, haana chekupfeka, haana kana chekubata chemwana. Hama dzangu, ngativei nemwoyo wemunhu mupenyu. Hatizi mabhinya isu, hatizi varo isu, tiri vanhu. Kunyanya imimi makatenda kuna mambo Jesu. Hongu vabereki mukurayira, asi zvinhu zviri kungoitika. Kukana zvaitika, tadii tafamba munzira dzeshoko, tadii tafamba murudo, nekuramba tichichengetedza ivo vana vedu ivavo. Chichatiri kuvadzidzisa kuti handikude, ndinongokuda chete kana waita zvakanaka. Kana pane zvakaipa zvaitika handichakuda. Ndizvozvo here zvatiri kureva. Munhu unongodiwa kana waita zvakanaka chete here? Ko ukaita zvakaipa usisiri mwana here? Ko mwana ari mudumbu umu apara mhosva yei? Hama dzangu, ngatifungei tisati taita zvatinenge taita kudzinga mwana pamba. Ngatizvibvunzei. Asi chikuru ngatinamatei titi Mwari Baba, situation yamira yakadai pamba panapa. Toita sei? Pane kuti tingomhanya tichingodzinga vana. Vana vari kutsakatika, vana vari kuparara. Asi ndoda kutenda Jehovha nekunisanganisa nemwanasikana uyu zuva ranhasi. Nekuti tichamutora mwana iyeyo, tichamuchengeta, tichimudzidzisa shoko, tichimubatsira kusvikira Mweya Mutsvene vamuratidza zvekuti anofanira kuita. Awane pekugara pakanaka, pakasununguka. Aende kuclinic kwaanononyoresa asunungukire. Nekuti mazuva ake akwana. Angangosununguka any day kubva zuva ranhasi. Kubva zuva ranhasi randiri kutaura rino iri. Nhumbu ndeyaDhisemba, takusvika kupera kwaJulayi ikoko. Tsika nemagariro evanhu. Pafungei hama dzangu. Ndo basa ratiri kuita kuno kuBethel House of Prayer Ministries International. Tiri kubatsira vana kuvaendesa kuchikoro. Tiri kubatsira madzimai vari kusiyiwa nevarume vachitiza vachienda kumagirlfriends. Mukadzi anosiyiwa nemwana 2-3 months, murume woenda. Musi waanodzoka kurova kubina mukadzi iyeyo. Asi haana kudzoka kuti azogarapo, kwete, kudzoka kutsvaga noizi, achienda zvekare ikoko kumagirlfriends. Ndo madzimai atiri kuchengeta, atiri kubatsira, kuvabhadharira renti, tichivadzidzisa kutenda kuna Jehovha, nekuitawo zvinhu zvekuti variritire mhuri dzavo, nekuendesa vana kuchikoro. Saka kana Mweya Mutsvene vataura newe kuti upatne nesu, uve partner yedu pane zvatiri kuita munyika yeZimbabwe. Pari zvino ndokwatiri chete kuZimbabwe. Ndokwatiri kubatsira nemaorphanages. Tiri kubatsira kumaorphanages. Asi tiri kuona nyaya dzemadzimai dzakawanda. Stereki, madzimai ari kushungurudzika nekuti vari kungoti girlfriend. Ukataura nemadzimai 10, pamwe ese 10 varume vane magirlfriends. Saka idambudziko ratiri kutarisana senyika. Imimi munenge muri single, vasikana, kana munenge muri madzimai muri vana venyu, pamwe makafirwawo. Kana mune dambudziko, ndapota zvangu, titumidzirewo message, tione kuti tingakubatsirei sei pane kuti mutore murume womunhu. Kana uri kuteerera audio inoi wakatorawo murume womunhu, toda kunamata newe tikubatsire. Mwari vane zvako zvavakakugadzirira, zvakasununguka, zvisina kutukwa mukati. Hama dzangu, ngatinamatire nyika yedu yeZimbabwe. Hama dzangu, ngatimirei pamwe chetepo, kunyanya isu veimba yekutenda, tichisimudzirana. Tisadzinge vana mudzimba umu, asi titsvage nzira yekuti tibatsire vana, tibatsire mhuri. Namatiraiwo ministry inoi, Bethel House of Prayer Ministries, muchinamata muchiverenga Psalm 23. Zvinotoda kuti mutinamatire muchishandisa
Psalm 23 kuti hapana chatinoshayiwa muno muBethel. Vese vanouya kwatiri vachida rubatsiro vachawana rubatsiro runobva kuna Jehovha. Kwete isusu kuti ndisu tine zvese. Kwete, ane zvese ndiwe Jehovha, ndo vane zvese. Saka Mwari ngavakuropafadzei. Kuteerera kwamaita audio inoi ndiri kuda kuti mufungisise, asi zvikuru munamatewo nemiwo muchinamatira masituation ari panext door. Musangonamata chete, asi batsiraiwo. Vamwewo vapewo chikafu, vamwewo vataurire kuti kuna Jesu anokudai. Ndokubatsira kukuru ukaratidza munhu mambo Jesu. Muchivaudza kuti kuna Mweya Mutsvene vanotaura. Mweya Mutsvene vanotungamira vanhu, vanopa vanhu maideas. Ukada kutaura naMweya Mutsvene, ita zvizvi. Unongovhara maziso, wotaura naMweya Mutsvene, woti Mweya Mutsvene, ndibatsireiwo, ndiratidzei zvekuita, ndapererwa inini. Woramba wakanyarara, uchiteerera, Mweya Mutsvene vachataura newe. Ndini komanda Ana, ndichiti tichasangana zvekare, tichitaura nyaya dzeupenyu, nyaya dzemumhuri, sevana veZimbabwe. Mwari ngavakuropafadzei. Amen.